I heard some other guys from some certain groups complaining about the audio yakaseculator yemukadzi aitaura kuti kukenya ndokune varume chaivo vanogona kutokupa mapatya vanokutambidza. Murume akadai chero akati ndoda kuroora mukadzi wechitu, hanzi unobvuma kuti ababa torai nekuti muri murume. Tumupumburunje twemuzano netwevarume tose tiri kuenda kuparliament uko, muri vakadzi in men's bodies. Vese muri kuita tuma MP nemuri kuita makansela imi nechii zvese imi muri vakadzi imi. Munonodhiraivhwa makabatwa muukweso namunangagwa nezano, muchikona kunomirira chokwadi muchingonyara vana hwende vana biti kungonanzvira muchinoti basa rokutaura zvevakadzi vamugabe vaakaita kuti kwaita idhiskasa kuma zvemagirlfriends amugabe. Zvinounza chii izvozvo? Parliament ngakurege kubikwa. Parliament hakufaniri kutombobikwa because mari yehurumende iri kungotambiswa kubikira varume vachikafu chakanaka mahara vachinda vachinobaya sure neuhwa. Kuinga sadza chete ikoko uchiri kuparliament uku. Ngakurege kubikwa. Kwakwere kune nzara anenge asingadi kumirira vanhu anoonekwa nekurega kuuyako. Most of these guys, they are in comfort of going and eating kuparliament. Unoonera nemasiriri so achidemba muchindebvu zvichitsika so chauri kuenda kunotaura zvinhu zvinangana nequestion, zvinhu zvisiri challenging, zvinhu sheru akaraisa enotion haina kana chiri kuchallengewa pazviri challenging zviripo pazviri. Kungotaura akangodembezeka so ingodembezeka so vachingozhemwaira nekunorovana fide mumatoireti vana mutodi. Unoenda kuparliament wakadhaya pameso, unoenda kuparliament uchiburitsira macitizens pfuti, then we are accommodated in the parliament. Very stupid and idiot. Then people munotozvinyemwerera izvo nyika ichidhirizwa makatarisa, especially imi vezano imi, you are fools. We have got very stupid women and men vanosumuka vachizvida mahara so kuti kwaya munanga gonga varamba vachingotonga. Vari kutonga nyika ipi iri kukunakidza nei kuti wo uri kuba uri one and destroying the whole lives of all other people. Muri kupindira mapolitics kunoba chete, especially mafools ezanini. You are fools. You cannot even tell Mnangagwa, the president, this is too much. What you are doing is not right. This is wrong. Hurumende ndio inobhadhara maintenance yevana vake vaanomitisa musango nevamwe vakahurikwa kuchechetewo ndio inodzidzisa vese ivavo maguzura. Why can't you have a limited number? If you are a statement tokubhadharira vana vako vaviri, vamwe vese vemuchihura ava who don't want to know anything about them. It's your own fucking shit fish to fry. Munhu anoita kunge bhuru remombe kuzarisa vakadzi 50 maintenance ichichaneliwa kuhurumende. Makangotarisa somuchita chatamba vachingotonga varamba vachingotora matununu. Munoda kurohwa kumiromo ikoko nemabhurugwa echikadzi. You are watching Zanu-PF mangwana. Muromo unenge wakaita kunge bweze kudai, kuita kunge muramba wabva pamuviri. Chamuri kutaura muparliament chaunenge uchisapota rubbish dzoga dziri kuitika. Things are falling apart makatarisa. Muchiomberera maoko munhu achiti we have got the strongest money in the region. But while least you know kuti hazvisirizo mana musuri ncuve. Muromo uchita kunge bere rasvodza vane muromo wamuturi ncuve. Uita kunge bere rasvodza. We have got the strongest current. If we have got the strongest current in the world, in the region, why do you want to move from being a finance minister to become a member of parliament? How stupid are you, Mtulinguve? So guys, you are very foolish. You want to degrade yourself from minister of finance to become a member of parliament. You want to have 2 jobs. If everything is all right, why do you want to have 2 jobs? Very stupid. Guys, there is an elephant in the house. There is an elephant in the house. You've been a minister of governor of the Reserve Bank.
stupid. Wasted people's time. Hey, Dora redu kuda, hey, Dora masigi. Hey, neuyo kuenda kumashaviwe. Iwe mushavaniwe. Wakaenda kunganga iwe pa wakatiitwa Minister of Finance. We know it. Iwe mushavaniwe. Nendera mari yenyika kunganga kunovata muchipandangura ngoma usiku wese uchikumikidza mari yenyika kumashavi. Hapana chiri kufamba, muri kudzinya vanhu nehuro. Nothing is moving. Economy iri fair haidzinyumu nehuro. Ezvo muda kutorera taxi nemunhu atengesa mbudzi. Ndokuudza kuti musatanyoko kana uri wakadziberekesa mbudzi idzodzo. Muri kudzinya varombo ndiva muri kudzinya kuda kutorera varombo passport inodhura kuda kupaka mota zvinomadhrowa pasi pasina kana chinhu kunotota tupendi so tokurobha munhu mari. Kupinda munhu mune mota mutaundi muHarare zuva rimwe chete ukada kuita business rotombo unotenga chingwapa unotenga matemba boma unotora mafuta apa you need $10 or $15 or $20 ukatozowana mota icho yaimpoundiwa. Munoda kubira varombo kuenda mutaundi so munhu adira fuel yake iri kubhadhara kwataxi ari kubhadhara mitero yemota ari kubhadhara matogeti but kunguve mutaundi nemota so it's so expensive more than anything else. Why? Imi ma-idiots ezanimi. Why muchida kuona nyika yenyu ichitambura? Why? Some they are putting their countries on greater heights. Imimi we are degrading our country to be so much poor. Muramba muchingobhiga munhu hey vacharamba vachingotonga uri dusi kona uchitaura that mantra uri dusi kona uchiri kutaura mantra yekuti kwai munhu angagona kufanira kuita third term yekuti aramba achitonga pasina zvaari kuita uri dusi